shamwari muonewo gumbo rake mubatsiro. Iri kunzi yakamanga vana ishe nyama niti. Awantu vari papo ndo manga. Pamusoro wadare. Pane nyaya iri pano apa. Ava varume ava tingavo vasunungure. Zviri kuita vanenge vasinawo chekuita vanhu panapa. Hanzi chipa nyaya dzemari. Vari hatina mari dzedare. Saka hamuna mari dzedare saka muri kudi. Zvinozoitwa sei? Inini haundogona kuti shuti ndogona kukumbirawo kuti vandakagarisanawo nawo ndogona kuvataurira kuti ndo dambudziko randasangana naro sanganisira madzisabhuku angu nana wandimhangarira dare ndogona kutaura kuti waumana ndibatsireyo pane munogona isusu hatitoda zvekufungidzira hama yangu. Kana tava pano toda kuti tibatsirane nyaya dzenyu hatidzizivi tinenge tisiko. Kana musiri kuda kubatsirwa munotitaurira because hatifaniri kugumirwa panapa handiti. Mukati tinogona tozodii mambo ava munondovatora kwavari kuti chidzoka next week tiri kuti kana zvezvikwereto zvangu zviri mumusha mandakagara mupurisa chimboenda kuseri kumubatsira dzekwamukonyo right. Tetodawo mari dare katifunga mupfudza chiti nyaya izosvike kuno. Handisina mari handisina kuti yawo ndo akangoramba kutonga. Saka ndikuti ka mari dare kuti tizoti waida kutongerwei. Sore nyaya yekuti ndaendesa ndokuenda kuti analyze saka wanokwanisa ndatokuisa mari dare kuti tiporambo. Makanga makaisa mari dare kwamira kuinaniswa. Saka kuti kadare pasina kubvira tozoti yamhanga pamusoro iyi watsanangurire zvakajeka kumasani kuti dare rawakandobhadhara ranga riri ishe nyamanindi pari zvino tipa dare ramambo chipunza zvoreva kuti ishe kuti izosvike kuno kunge yatopfuura padanho rano raishe dare riri pano riri kuda mari rekuti rione kubata basa renyaya yenyu yakapfuura paishe nyamanindi. Zvakaitwa kwaishe nyamanindi zvakatoenderana naishe nechimiro. Papo ndopindika ndisina kuziva. Ndisina kuramba kutonga. Ndisina kuziva ndikangoti ndasvitsa nyaya yangu kudare. Saka mubvunzo wavo kuti zvamaziwa tochidiwo kuteera kuti dare rione kuenda mberi rinosunungurwa nemi kuti nyaya yedu tiende mberi. Mune here zvamunomisikidza zvinogutsa dare kuti izvi ndo zvandaakuti ini kuti dare rinobvuma kana zvikumbiro zvenyu zvine nguva iri pamutaro zvakubva zvichibva mumuromo wenyu kukumbira kudare kuteera kuti nyaya yedu iende mberi. uri pamusoro idare tongo nechikwereti chekutanga kuti rinzi ridare kuti vanhu vabhadhara mari dzavo saka kana chingave chiri chikumbiro chitakumbondogadzira nyaya dzodii hadzidzi dzozopinzwa. Inini mabvunzo ndafungidzira kuti chinyamanindi waunza nyaya saka tanzwa kuti saniwe ndiwakamhangara nyaya ndione nyaya pakati pako nevakomana ava amene neuyu nani nani saka zvichireva kuti complainant ndiwe unotanga kutoisa mari yani yako apa handiti ndiwe muridzi wedare woisa mari yako apa wotonganiswa newakatadzana naye modi muyananiswa usamuti kwaisi haina kutombobvira yakapinda andingona ndo zvinenge zvakuzotsanangurwa mudare tochiona kuti chakazotadzisawo kwaishe kwacho ipinde ndikuti maisa nyaya yenyu nekuti ndimuridzi wenyaya ndo zvatanzwa panapa ndizvo. Saka zviri pachena zveawa ndo akatadzirwa neavo saka ndo anotanga kuisa mari yani yavo ndakatadzirwawo ndauya kuti ndigadziriswe then kana paine panozopinda pawakadarikira kana paine akadarikira uchizoona wakambojamba papi wakamboita sei wakanyozera papi yapinda chimudare
Ndo wakanga wasati wani marina saka haina ubvira yatongo awakomana tu wakanga waripoterwa nekompleni uyu akanga wabhadhara mari asi tingachatere imhosva yayo uyu avo wakanga wasina mari nekuti tafambisa futi kuti weka kunovuka kumusoro haina ubvira yatongo ahamira kuita izvezvi saka ikaenda futi kumusoro vaona vanotsikira nekompleni aiwa sorry pamusoro kompleni nemuti ndeuyu ndiane mari yekutanga yanotanga kutounza kwatiri avo vari kudhivhenda nyaya avo achishayawo waita se akambobvisa kuzatu aiwa isati tasazvedare panapa vanhu vese vakagara panapa uyu ndo aunza nyaya ava saka chekutanga haunzi nyaya zvasina kuisa mari yake yedare anobatsirwa sei zvekwavakabva asati kuzviziva zvichazotsanangurwa kana kana yakufambwa tinogona kuzosvika pamuri kutaura ipapo. Saka anyway varume tinoda kuti tifambe nenguva apa hapana nyaya yebairipo nhasi tichazoti kana pane nyaya iripo toona complain yacho yachimhangara nyaya waputi chimbombera pishana pale waramboona nepa takaranga nenhau iyi iri mudariro ndofunga dzakabva kuhunguti kubva uko asi mudzanyaya yawo tatiri ikoko saka tiri kuiteedza kuti tonoona matongerwo acho asi mudzanyaya yawo ndishinyamani vakomana havasi kunditeerera havasi kubvisa havasi kutongwa nenasi yabvisa mari amirira kuti atongwe saka mhosva iri varume vakanangana iri nyamanindi kuti vaone kutongeka saka uyu yabvisa isati yatoshanda yakabvisa kwashinyamanindi akamirira vakomana akabvisa ndeuyu akatomirira vakomana vanoti vaita against nechekuta zvekutaurika apa last time paakatongwa haana kunge atopiwa muripo wake here akatongwa wacho saka pamusoro iyi chimirai munzwa usati toda kupinda matare ese hatiko kwaishenyamanindi bauko taapo taungana tese nani pane nyaya iri kumhangarwa nemumhangari isi toteera mashure memumhangari kunyange tiri kufungidza kuti aifanira kumhangara ndeuyu aidii aiwa atouya achimhangara nyaya yake kunyange auya akabvisa hembe achinzi benzi ndo atinozoti yako yawakaunza pano ndeipi urong kana uright hwake hunozoonekwa di saka pari zvino hatina ati amhangara baba tinoda ari kumhangara tione kubatsirana saka chinonzi pamutemo chinonzi kumhangara hama yangu kwaona bvisa 10 bond unonzi bvisa yako 10 bond radare kana kwamajistrate rakupinda ndo nonzi dare asi ndikauya ndarohwa zveshuwa mese mandona ndarohwa ndoti ndauya kuzomhangara kuna sabhuku ndisina kubvisa rand kana bond harizati radare handiti tiwirana saka tiri kumira ari kubvisa achiti ndatadzirwa tobatsirana tese semhuri saka kudare ramambo chipunza hatina atati taona complainant because hatina mari yatati tagashira yekuti watii watadzirwa zvipi tibatsirane amene tiri kuwirana hatina yatati tatombobata pano asi kwanyamanindi otherwise kune complainant kune akamhangara wakadii wakaita kudare sekuziva kwamuri kudii kwamuri kutoita muri kutopupura kuti kudare raishe uyo akamhangara asi pano tichipiwa nekuendesa masamons pano apa takuchiti taungana akamhangara chitipa yako yekumhangara hatisati tamuona amene tikanitubira pamusoro tinenge tiri kudziva kunge zviri kunzi ishenyamanindi musawakumire munopedza makunyepa tati varume makamira sei tinoda kubatsirana asina kutsvaga dzekuseri pamusoro idzimba ishe vari pano pamusoro nhau yedu ndiri kuda kuona kunge pane patiri kuda kunge kupotererana handiti isusu kudare kunoku tiri kuda kuti tizive dare racho rida kuziva kuti ishenyamanindi ndimi here maunza wakomana awa kudare ndindawaunza handitika hawana kusungisana iwo vari wairi wakaramba kutongwa nini wese wakaramba kutongwa nemi vari wairi ndo chikonzero chomaunza waunzira tindaunzira kuno wakaramba kutongwa saka zvanaka kuti complainant wenyaya iyi ndiishenyamanindi vakomana imimi taakuda mari dzedare kuti tione kufamba nyaya yenyu yekushora ishe kwamakaita nhau yenyu ndeyekushora ishenyu nyati fambei nhau yekushora ishe kwamakaita ava ndiishe zora mambo ndakatadzirwa nauyu
Ishe aunza nyani yake awana wandakadai ndakadai ndinda waunza kana wakuchibatsirwa nedare kuti sezvataichitaura naSabhuku Makwindi panapa akaunza nyani handiti ndakamhangarira nhingi nanhingi Sabhuku atimuti tipe mari dare aunza mhuri yani ndo peteipa isati isima shoko mukanwa mechi tingatida zvinyati nyaya iri panapa varume uye akabvisa mari yake dare awachibva arambabvisa mari yake atitongi newe tikatinochiendai kuno vakuru unoramba kutonga nechiendai kuno vakuru unotonga kuno vakuru aiwa maita zvakanaka mukoma wachitura nemi mukoma mutemo wematare touziva kubva pabhotomu kusvika kupedzesera dzimwe tinodzitaura tega naishe Nyamanhinda tizobatsirana but pari zvino sheke chibatei kuti ishe vakada kuyananisa hatisi kutaura kuti vakatonga vamwe vakaramba dare ngatibatsirane ipapo kuitira mangwana umwe neumwe agona kuzopupura ishe vada kuyananisa mhuri dzavo maringe nezvakaitika kumusha kwavo zvatisati taziva waunza vanhu ava wairi kuti vatongwe tikunyatsowirana here imi mapurisa tati vaida kuyananisa asi tazvedare mari dzakabhadharwa isatizivi asi waunza vanhu ndo patakubatira chienda mberi vachitaura zvekuti hati kwakabhadharwa mari neai satiziva saka ngawachiri taura tinze pamusoro nofunga inini pada kuti pajeki inini ndakasungiswa wakasungiswa naishe handiti kuti wasvike kuno ishe wasungisa wapi iwo wakaramba kutongwa Ishe Nyamanhinda Ishe Nyamanhinda wari pano Ishe Nyamanhinda nyatsoti taurirai dare iri zvakajeka imi apa pazogara vanhu vairi avo vanhu watuera avo vanhu vairi vazogara apa kapo handi wangaunzwa apa ba aunzwa apa ndiye wangaunzwa apa uyu naManyara mwasi avo vazodaidzwa vane nyaya yekunge pakutendererwa sawanhu vanodiwa wamhangarirwa saka tiri kuti Ishe Nyamanhinda ngaavatunzire vanhu vakawashora padare ravo kadhoza tiri kutonga wrong person nenyaya isiyo waunzwa naishe wati ndowatiuda Manyara ngauya hapo saka nimukona manje aiwa mukana chete ungo usati wapuhwa Ishe kuti wataure wawasundisa ndiri kuona kuti munhu ari kutenderera kandishe Nyamanhinda iwo ndo vanofana kungoti kaka kwezi vanhu vakatarisana naisha havana kutarisana neuyo wamamaisa iwo ndo vanofana kutongotaura mhosva kundoenzaniswa kuna ishe wakati kana zvada ndakuturochi paofisi papepa saka wauya vari maSabhuku ani muri Sabhuku enjani maSabhuku neMuramba alright iwe shamari saka mari yedare uri kuita seiwa muri kuzitii mapurisa $40 because yangati huku imwe chete $5 inozonza imwe 10 saka izvo yafa iyi tokatoti ane $5 one yehu ndomboti aisa $5 apa yasara yacho unozoita sei samari ndinenge ndakutokupa izuva rekundotsvaga ndoiudza aiwa iwe haupi zuva aiwa toda kunzwa pamwe zuva rake riri padhuze zvakanyanya iwo ngo akasununguka zvarini pazuva paungorutaura dare risati rakutomera dare rine paro rine nguva yaro yarinotarisira izvozvo ndaitarisira kuti musi wa5 September ndokwendinotowana saka mari yari kuenza imari $15 yaredi $40 $15 makamira sei pane imwe yako ndati apa $5 kayabviswa iyi utora kuti $35 apa torina saka 15 aya tati 35 ndambunza pamwe muchiti takabatana mari yedu tiri wairi wezi nyanga imwe chetika aiwa uyani uto zvikanzi 10 years mujeri 125 zvakanaka mapurisa mebhisti $35 yacho ndiyo watichi dare rine nguva yaro wakomana dare ngaritemere tione kufamba
Saka alright varume ava vakanyarara. Sabhuku izve varume ava zvauda kutiratidza kuti munenge mutori nedambudziko nawo. Ndozviri pachena. Uramba kutongo. Amene pano vagarisanawo muarea navo vakomana. Vakomana kana kuti pamwe zvamuri kufungidzira kuti kana muri kufungidzira muri kupomedzerwa zvamusina kuita ndo zvinotaurwa mudare. Azvino kana vasungwa vachienza nzovanzi une mhosva. Kuve nemhosva kana kushaikwa mhosva zvinoonekwa matongwa. Saka apa ndiri kuona kunge muri kudemonstrate here kudi kusada here kugadziswa chiro zvakamira sei. Iwe utombotaura mune pfungwa ipi baba? Aiwa handisi kuramba izvo. Muri kuti saka maona tauya pana. Saka muri kutidi kuti mubatsirwe kuyana nesu. Saka kumbura nguo nefoni. Nawe wedu kuti igadzirike kunogara kumusha uko. Zvinenge zvakangokwana zvakadai ndofunga ini foni yangu inogona kuti haitadzi kutonga dare ba. Haingatadzi kuti yozodii pafoni. Handizoziva hangu nekuti ndarama manje ndo yandisiva. Dai kuri kunzi inyaya yekuti zvenge zvekugadzisa kare pamwe watotengesa foni yako kuwadii kana une chaudii yako chautengesa wabuditsa mari. Because ifoni tingaipe mambo inoti ifoni nebudzidzi. Ndofunga inini hangu padare rino iri handingatadzi kutongwa nhau izvi nekuti changamiro wangu waripo ndowana vanogona kundibatsirawo kana kundipawo kana mbudzi chaiyo chaiyo kuti mufana wangu ita kuti nhau ndikupe mbudzi. Ndine mbudzi yangu yawainayo. Ndine mbudzi yako ini. Ndine mbudzi yangu yawainayo. Ndine mbudzi yako ini. Ndakatora ndichiite. Ndichitora ndichiite kuti ndibhadharire mufana wangu anga kutengesera imbaji. Pamusoro wabereki. Pamusoro ngati Parutaura nemunhu makatongwa kwa nyama nhengi musina mari ngati hatina mari. Takaenda isusu nyati paitwa dare rekwaishe nyama nhengi. Isusu kuenda kwatakaita isusu taisafungidzira kuti tichanzi pindai mudare bai. Tichibva ende zveshuwo mari tatisina. Tichibva tanzi pindai mudare. Hatina kuramba kupinda. Uko kwa nyama nhengi makati hatina mari. Nomati kuti hapatina mari. Ipo panapa pemanzi budisai mari tikutongenyi mabudisai. Ando saka tatotsvaga zvikwanisiro zvekuti ti aiwa. Mari mabhisa here. hatina mari. Alright, asi kwa nyama nhengi kuti makati hamuna mari. Ndira kuti hamuna mari kana kuti kuzviitisa. Zveshuwa tisina zveshuwa. Asi purisa akauya uko haana kutaura here kuti kune dare muchizwa kuti kunodiwa mari padare. Wakapa masamoni uyakapa samoni wachipa samoni. Mupurisa ari pano zvotandara. Zvimwe zvamakuita wakomana hazvisi kunzwisisika. Zvekutonga kupindudza vatongi. Tinoda kuita nhingi tione zvavanoti. Pamusoro yenyati, pamusoro yedzimba. Wakomana wasamoni rao ndakapa musi wa 17 July. Bona 17 July kusvika up to now. Asi ndiani? Waruti hawana mari. Asi waya futi kudare kuti waruti hawana mari. Tanzwa. Uyu akamira sei? Ane mhuri inde. Ane mhuri. Anosene mana ndiani? Ndi Nyandure. Ane mhuri yake mudzimai ne. Vana atone mushawani. Then baba vane mhuri yenyu. Makatozviva muri masabuka. Nyama nindi vanova ndoishi venyu futi. Alright. Amukona mukoma. Nyaza kutaura nezvazvo. Samona wanzo wapiwa mashuri. Saka munoda kugadzana ukama hwenyu wamuda kugadzira pakati penyu nasabhuku wenyu ndeupi? Tikakusiyai makadaro kuti alright akusiyai makadaro. Ndinoda kupindura hangu ndiri ukama uchagadzirika apa handichahuoni kuti uripo. Nekuti ini kusvika ndirisvike padare rino ukama nasabhuku wangu. Alright, maita zvakanaka chimirai. Hamusisina ukama namambo. Kwete sabhuku daishe kunyanya mirai pamusoro iyi. Pane picture yamuchipa chibva kumashure. Inini ndakutotanga kuda kutangisa kutokutsvagira mhosva izvezvi. Isusu kana vanhu vachigara apa tinenge tichivatora vese pasina ati ane mhosva. Mhosva inozowanikwa mushure menge dare radi ratongwa. But apa pane picture yamakuda kutotadza pamberi pamambo. Kunyange sabhuku akati anondituka anoti mambo havagoni kutozonyatsozviramba. Because mukona behavior kana zvoda kuitika pamberi padare ramambo
mambo wanoona nepicture kuti kwakuzoti kuna sabhuku wangu zvakududzwa kuti sabhuku ari muchoto hatizivi muri kutadza kugadzirisika kana kutongeka takazvitarisa saka zvoreva kuti mukutoti ukama hwakanaka nasabhuku hamuna zveshuwa kunyange mukutodudza kuti namambo ukama ihwo haupo gadzirisikai varume mugadzirwe kuonekwa dambudziko pariri kapapa vari kuyananiswa pakati penyu nasabhuku nani ndo basa ramambo nekuti ndiye mukuru wedare rese kubva kuna sabhuku naishe saka tikakuti idzokerai tikabva panapa mambo muchagona kuzvasimudzira kuti wafambire nyaya yenyu mega ndisingazoziva hangu asi ndosaka tauya asitoziva ramambo watibatsire havagoni kungokubatsirai njira varume ava vakomana ava ndaona kuti pari kutotaridza pane dambudziko havatongeki imi maakutoda kuona kwetaita pikicha yedu yayekuyo munototi sabhuku namambo vachationa toda kuziva kuti ndizvo asi zvisiri izvozvo takugona kuti mimi kana paine pazorwadza muzosimudzira ruoko mega kuti aiwa taakuda nopari zvinhu hamusi kuda ende nguva yatikuto hamuna option hamuna zvamunyazotora zvinobatika munoziva here kuti mambo yazosvika kuna mambo anokwanisa kuti makashora sabhuku iziso rangu sabhuku wangu munomuripa zvakati ini muchitiripa zvakati unozviziva inombofunga kuti toda kudaro tione zvavanotiita but mambo nasabhuku vane zvavanokuita ine hurumende kana kwana major street havabvumiri zvekuti mushore sabhuku namambo saka tikuti ime motora matanho here kana motionesa kana tisitokuonesai tokuitisaiwo zvatinofunga isu sedare kuno maprocedures atinenge tinawo tichitoda kukumbunyikidzai mafeelings enyu nezvamunofunga munotitonesawo tsangano muchitonesawo varume apa kapa tiri kuti isusu tochizviisha nyaya yavarume vatatoona zveshuwa mune dambudziko tine dambudziko asi dambudziko rinogadzirisika bhozi wana wenyu ava wana wedu handitika havangazoti tizotadze kutonga vamwe vanhu nekuti vanhu vese vakaungana pano vakafanana mangwana achati manyara makamuita sei saizvi ndo zvatinenge toda kuramba pamuri tiride neexample iri nani but ngasararamei pachibhanditi handiti saka no anyway ndofunga kuti tozoikurukura tozoipedza vakomana wewanda yekuti makashora sabhuku aiwa pari zvino tochitoti varamba kutongwa kwete kuti hatigoni kutanga kuvanisha ipapa apo kapo mambo ka ndoda kusekenda ndiri sabhuku tine maproblems aya handinoda kutaura nditi ndiri kusaidira ndikuheta munhu kana kutaura justice maproblems atinawa kumamisha uko tinoitirwa izvi zvamuri kuitirwa saka kana aunzwa nasabhuku munhu zaizvo zvizvo achisvika futi achidaiso kuna mambo imbopaona kuti pakamira sei aiwa isi tapapedza nekuti tine matara ari pamberiwo pedu vanototiudza kuti kana zvadai itaiwo so nekuti munozvakare penge pakadambuka pakati pedare ramambo nemamajor but takadzokedzana kundodai tachinhu chimwe chete saka toedza kunyengerera palevhel yedu tinokwanisa kutaurirana zviri nani zvapa munhu uchiti handina kana kuti mari yekubhadhara ukaenda pamajor street wambotaura kuti handina pa handiti saka takasvika pakugadzikana pasi saka makuoneta kufamba nemapepa machena aya tinoaitira kuti kana zvanetsesa tinorisa renda pamberi handiti kare ndaiti mupurisa iwe yachikusunga kuti wasunga uchiuya kudare kwamambo nemuromo unogona murambira hanamuona kana kudii saka apa taona pane dambudzo saka izvo tichada tizvigadzire nyati Peter tisarowei imba takaviga mupini ndikuona nyembe iyi handina kuuya nayo kuzoti vanhu vazondione ndauya kuti izobviswe kana ndiri mutadzi kwete kuti vanhu vazondidini kundiona chiri kuitika pa ndechekuti waira nyati muri kuita sekunge nyuchi dzegonera panenge paine urongwa hwedzimwe mhuri muchiti isu nekuti tiswaira nyati asina kutumwa namambo ari kusvika achindomirira chidanho ichocho iye zvinezvi ndine nyaya yangu yandauya nayo pano ndairipota iye handiyo ine musoro wenyaya asi muyera nyati ari kutoti isusu tisu chaiwo chaiwo tinofanira kudini kunge tichionekwa tiri pamberi saka chakutinetsa ndechekuti handizivi kune kumwe komunoti kunotongwa zvakanaka here kunzi wemhuri dzewaira nyati dzewamina ndo chaiwo chaiwo kana kuti dzewasoko ndo vanofumurana
ndiri kukumbirawo mumusha mangu ndine muyera Nyati ari kundinetsa asi ataura kuti ataurira chi muyera Nyati panziko mukanya regai titore mukana wokugadzirisa nawo yenyu mambo wazvinga sekutaura kwamaita regai mambo wambofambire nyaya iyi yenyu tainzwa tinoipedzisa tinoita nezvayo nekuti kuchafiwa ndatenda hangu musati mwaurayana tinenge tasvikapo ondogadzirisa izvozvo Zimbabwe Nyati ndinoda kuti gadzirisei kuna munyinyi inyaya yekuti vairera Nyati ndo vari amhan'ara nyaya yake mambo havamborambi kuigamuchira vachishanda zvokuti Nyati muri kudaidzi nyaya dzeNyati dzedu makaunza here nyaya